Ndinoona nanda tukumzimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo Timeironda riona iro rinondichenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Dawana upenyuta Nyanzara parake Shitema jese japera Apo patimeyo Timeiro dariwana Iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Ndamuganda itwa mucha Nembiri yedenga Nemoyo nengu chena Na Kristu mandiri Timeironda Iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi Muzi wenyi Jesu chete wakatinunura Timeironda riwana iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Timeironda riwana iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Timeironda riwana iro rinondi chenesa Kuza tenziro chenesa Kuza tenziro chenesa Vadiwa vateereri nevatariri vedu tinoda kukuchingamizai kuchirongwa chedu Virtuous dare chirongwa chatinoita takasangana madzimai nevarume kuitira kuti timbobata dzimwe nyaya donzvo redu tinoda kuti tisimbise mudzimai ndo ratinenge takanyanyotarisa naro asi zvakadaro pane nyaya dzatisingakwanisi kutaura semadzimai tega zvinotoda kuti tinzwe pfungwa dzaana baba ndosaka tinaro dare redu reVirtuous dare ndoda kuti nditange kukwazisa umwe muteereri wedu anogara kuMozambique anonzi Rebecca haatauri Shona haatauri chirungu asi Rebecca uyo anoshanda namai chigariro ndo vanomubatsira kutranslata zvatinenge tichitaura neshona vanomutranslitera to Portuguese tiregai tingoti obrigado Rebecca akabva atonditumira chipo cheZambia rinori reWomen Ministries rekuMozambique rakatonyorwa Servico Comitario Adventista aiwa tinoda kutenda. Thank you very much my sister Rebecca and ndinoda kuti nditende mai chigariro nebasa ramuri kuita kugona kutranslata chirongwa ichi muchitoparidzirawo kune vamwe chinhu chakakosha muri kuita basa rakakosha chaizvo. Munoziva tinokwanisa kutongoita like page reMandara and share. Unenge watoparidza unenge watota kuti vamwe vanhu vanzwe shoko raMwari. Mai chigariro vari kutoita basa rekutranslateera maworkmates asinganzwe Shona asinganzwe chirungu vari kuvataurira nePortuguese zvirongwa zvinenge zvichiitwa paMandara. Ibasa guru ratiri kuita iwe neni tese tine basa. Unokwanisa kusauya hako pachirongwa chino asi kwauri ikoko une basa raunokwanisa kunge uchitoitawo. Saka tinoda kutenda nevese vanolaika mapages edu eMandara pangave paYouTube kana paFacebook kana kungoshare
nyange kuisa link pastatus yako yeWhatsApp unenge watoita basa rekuparidza shoko. Mwari vatiitire zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi tiri kuda kuti titaure nhau yekuchengeta mudzimai. Ndinodayira kuti vhiki rakapera takaona chirongwa chedu chakabuda chekuchengeta murume. Ende varipo vamwe vakabva vatoti aiwa matinyanyira, Family Matters yakambotaura zvekuchengeta murume, imi makutaurawo futi zvekuchengeta murume. Ko vakadzi vachaudzwawo, varume vachaudzwawo nani kuti vakadzi vanochengetwa sei? Tikati aiwa zvinetse, dare riripo, vachatibatsira kuti vataure kuti mudzimai anochengeteka sei. Ndinodara kuti ana baba vange variwo padhuze vachiteerera kuti mudzimai anochengeteka sei. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi. Ibasa randinofarira rekukurukura nyaya dzakadai. Regai tichingamidze vadare vedu vauya kuzotibatsira kutaura nyaya iyi. Tichatanga nevari kutanga uko. Kwazayadu vateereri nevatariri. Zita rangu ndinonzi Nicholas Manyukwa. I'm an elder in the Seventh-day Adventist Church. I'm very passionate about building families that thrive in the midst of the brokenness that we see in the modern era. I hope you are going to enjoy this program since it's a program that you have been waiting for. Thank you. Tinoda kutenda vataura mashoko makukutu ekuti tinoda mhuri dzinothrive mukati mebrokenness yakazara. Idi brokenness yakazara, asi iwe unogona kutoita kalito heaven kako kunyange takatenderedzwa nebrokenness. Yes, regaitene pane vari parutivi rwavo. Makadi vadiwa vateereri nevatariri vedu. Zita rangu ndoitwa Netsai Risina Modzi. I'm the Executive Director for Connect, the Zimbabwe Institute of Systemic Therapy, an organization which provides family counseling and family therapy services. By profession, I'm a family therapist and I'm also a clinical social worker. So nyaya dzemhuri idzi nenyaya dzeutano hwepfungwa ndo nyaya dzandinofarira uye ndo basa rangu. Thank you for having me. Tinoda kukutendai. Munoona chirongwa chino chakurema chane ma-executive director. Ndinopisa ndivo vacho vari kutungamira kwatinoti Connect. Tinoda kukuti makurokoto neappointment yakadai. Tinototenda Mwari vakakugadzai pachinzvimbo. Tinoshuvira kuti Mwari vakutorei ende vaite kuti basa iri vakutorei kumalevel achiramba achikwirira. Ende Connect ive nesport yakanyatso iri visible mukati menyika ino yeZimbabwe and beyond. Ndinoda kwekuti maapa chigaro ichi Mwari vakuisai pachinzvimbo ichi for a reason. Ende zvichabatsira mhuri zhinji mukati menyika yedu yeZimbabwe. Makadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu pano paVirtuous dare. Zita rangu ndinonzi Mai Ngwenya. Ndoda kukutendai. Inini ndiri munyori wemabhuku. I'm a published author. I'm also a certified marriage counselor. I think for the purposes of this discussion, regai nditaure iwayo mahetsa andinopfeka kuitira kuti kana ndotaurawo neni ndiri kuda kudzidza kubva kune vanhu vakuru vari kurema vari pano zvititire zvakanaka. Mabhuku andinonyora kazhinji ane chekuita nezvemhuri. Tinoimba kana vanenge vachivada mabhuku anowanika kwandiri. Ndofunga muchazopuwa nhamba dzangu nemutungamiri wechirongwa chedu. Tinoda kutenda zvakakosha kuva nevanhu vanonyora mabhuku. Munoziva pane vamwe tinongotaura but paunoshayika zvese zvabva zvatongoenda newe. Hanzi the grave is the richest place here on earth, because vanhu vanopinda nepfungwa dzavo, maideas avo ongoitwa buried kumakuva ikoko. Asi tinotenda Mwari nana Mai Ngwenya vanodai kunyora. Ngazvikupe chitsvambe iwe mutariri kunyorawo kana kuverenga mabhuku akanyorwa. Mabhuku aya anyorwa kuti isu tiwane kubatsira. Chauri kunetsana nemurume wako izvezvi pada chitori mubhuku raMai Ngwenya. Tsvaga bhuku raMai Ngwenya muverenge mese motoona kubatsirika. Tinoda kutenda. Makadini wadiwa vateereri nevatariri. Zita rangu ndinonzi Elder Nyamasana. I'm so passionate about family life. Ndinofarira kuona mhuri dzichigarisana zvakanaka. I call myself a family honest mentor. Ndiri zvakare director organization inonzi Fathers Against Abuse. Fathers Against Abuse organization inoshanda nana baba kudzivirira mhirizhonga mudzimba nekuti tingagarawo sei zvakanaka uye nekubatsirana nababa wanenge vaino machallenges tinogara nawo tovateerera nyaya dzavo. Ndino zvakare kabhuku kangu kandakanyora nhasi ndauya nako kanotaura kuti tingagarisanawo sei zvakanaka. Takanyora a celebration of our 10th anniversary nemudzimai wangu. So ndingangoti ndizvozvo. I'm also a sociologist, saka ndo zvandiri in relation to this program. May God bless you.
tinoda kukutendai vanyamazana nekuti mainsights amunotipa anototaura kuti zvedi munhu munyori. Unoona kuti macomments anenge achiuya anototi aiwa vanyamazana vane mapoints. Ngatitengei bhuku renyu mati rinonzi chigaro chii? Rinonzi A Decade of Love, Practical Marriage Lessons. A Decade of Love. Vane 10 years vari mumba, vane zvavakatoona kuti izvi ndo zviri kutishandira, munokwanisa kutozvishandisawo kumba kwenyu. Saka vanoda bhuku zvakare munokwanisa kuita sei? Munokwanisa kuvabata. Tinotenda neiyo organization yeFathers Against Abuse. Zvinhu zvakakosha kuti varume mumire muchitauriranawo nana baba kuti ngatiregei abuse, because vazhinji vanokwanisa kuti aiwa maorganization mamwe ndevakadzi vari kuda kukanganisa vakadzi kudididi, asi kana zvichitaurwa nana baba zvinobuda zvakanaka. Regai titoenda panyaya yedu yatiri kukurukura mukati mezuva ranhasi yatiri kuda kutaura kuti kuchengeta mudzimai. Chii chatingati chinonzi kuchengeta mudzimai? Regai titange nevavo madzimai ari pano. Nitsai, chii chinonzi kuchengeta mudzimai? All right. Thank you so much, Dr. Mbiriri. Kana tichitaura pamusoro pekuchengeta mudzimai, we are talking about in this instance or in this case murume achiriritira mudzimai wake. But chandingangoda kutsanangura panyaya ndechekuti kana tichitaura pamusoro pekuchengetwa kwemudzimai, vazhinji vedu vane pfungwa dzekuti kuchengeta mudzimai kungoona kuti adya here apfeka here. But I want to further explain to say kana tichitaura pamusoro pekuchengeta mudzimai tiri kutaura kutariswa kana kuti kuriritwa kwemudzimai in all facets. So zvinosanganisira izvo kuchengeta mukadzi financially or economically, kuchengeta mukadzi materially, kuchengeta mukadzi even emotionally, kuchengeta mukadzi even socially, so in all even spiritually as well. Right. So it's taking care of the woman in all facets or in a holistic manner. All right. Taking care of a woman in a holistic manner. Yes, my way. Ndofunga netsaya yatotaura zvese ndinenda kungowedzera wangu kuti ndofunga chinonzi kuchengeta mudzimai kuva nehanya ne-well-being yake, kuti inini pandiri kuisa zvandiri kuti ndiri kuchengeta iye ari kuzviinterpreta here sekunge kuchengetwa kwacho, because kuchengeta hakusi kufunga kwangu asi kune ari kusvitswa kuchengeta, ndiye anoti ndachengeteka pano. Okay. All right. Saka ndabata kuti pane holistic anditika all facets. Kwakuti kuisa hanya. Akuzwe kungoita zvinhu zvekuti but uneka care kawaisa pakuchengeta kwacho, ende zvichifanirwa kusvikira munhu ari kuchengetwa kuti asvike pekuti idi ndakachengeteka ndiri pano. Yes, titaure Eldani. Yeah, I think the two people that spoke before me vanga vatobuditsa pfungwa inokosha yekuti it's taking care in terms of the economic, the physical, the spiritual, and all other needs. But I want to take it further to talk about understanding the needs dzeari kuchengetwa wacho. Vakuru kana achitaura vanoti chakafukidza dzimba matenga, which means kuti when you move from one house to the next, there is a bit of variation in terms of how things happen. So when you move from one woman to the next woman, there is also variation in terms of their expectations. Yezvavanoti kuchengetwa kuita sei. Saka sometimes mumwe munhu anenge akagara nemukoma wake aichengeta mukadzi nenzira yaaida kuchengetwa mukadzi iyeyo, and you do copy paste, you don't edit anything, you expect your wife to fit into that. There is a problem there, because ari kuchengetwa wacho anofana kuexpressera kuti this is what I call being looked after. This is what I expect kuti uku ndo kuchengetwa. Kune mumwe kuchengetwa kuendeswa kuholiday, and kuholiday anofila kuti gore iroro afufila chaizvo. Kune mumwewo kuchengetwa kutengerwa chikafu, gara pantry yake iri right. Saka you need to take note of what your wife calls kuti uku ndo kuchengetwa. Thank you. Saka kuchengetwa iko kuri holistic, akuzi kwekungodzi kungori the same for everybody. No. Kuri dependent nemuchengetwi. Saka it comes with understanding the needs and expectations dzemuchengetwi. Saka iwe muchengeti unototi usati wachengeta munhu, ziva zvaari kuda, zvaanoti uku ndiko kuchengetwa. Alright, vanyamazana. Yeah, I think wadare waiparura zvakanaka. Ende wangowedzera hangu nevhesi. Zvinotori nevhesi vatinotaura. Ukaverenga pana First Peter chapter 3 verse 7.
Regaindiverenge nechirungu inoti husbands likewise dwell with them with understanding, giving honor to the wife as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered. Saka nyaya yekutaura itori a very serious issue bhaibheri. Muchishona vhesi rinotiro vana baba garai nevakadzi nekuziva nekuti midziyo mudiki. Saka muchaona kuti aspect yekuziva yakakosha. Ende inobva yabudisa point yakaitaurwa naElda. Ndinosangana nevamwe varume vakawanda naElda ino wangu mukadzi hatendi. Grocery ndinomutengera, hembe ndinomutengera, zvese ndinomuitira, but haasi kuratidza kutenda Elda. Ndoita seko nemunhu ari kuratidza kuti haasi kunyatsa kuzvifarira. Saka kuziva, kutsvaka kunzwisisa kuti mudzimai wangu manidzi ake ndeapi, ndowamita sei manidzi ake. Ende bhaibheri rikubva ratoti tikadaro tikagara nemadzimai nekuziva zvinotobatsira kuti neminamato yedu igone kupindura. Kureva kuti mudzimai kana akatsamwa munamata udi aupindure. Saka it's a spiritual issue, it's a salvation issue yekuti sana baba tinzwe mabasic needs emadzimai tigone kuafulfila. Tinoda kutenda kuti mapurisa mabva maisa vhesi kutotaridza kuti kana umwe asiri kufara zvatonetsa. Nyange mukaita maannouncement anenge Elda, mukaita tai akanyatsodai nebhaibheri hombe zvakadai, umwe akagara muchechi umwe asiri kufara ari kuti baba ava kumba uko havandichengeti, minamato yenyu hapana kwainenge ichisvika, iri kungogumira pasilingi, kudenga haisviki. Ndafarira point yataurwa naElda Nyamazana kuti varume garai nemadzimai nekuziva. There is this popular misconception iripo yekuti kuchengeta mukadzi is like a one size fits all. Kungoti mukadzi anochengetwa so zvotoenda, but we are unique like what the Elder is saying. Muchaona kuti rega ndipe muenzaniso semudzimai kuti mugone kunzwisisa. Muchaona kuti kune mamwe madzimai ekuti akatengerwa grocery, imba ikazara grocery, akatengerwa hembe, akasubscriberwa DSTV, onyatsogara zvake, anoti ndaita sei nai ndachengetwa. Then there are other women, for example, who are not very much concerned about kutengerwa grocery, kutengerwa hembe, kurukiswa musoro. Padanogona kutozviitira ega. Chaanonyatsoda iye chinonyatsomuitira kuti anzwe kuti panapa ndachengetwa is possibly my emotional needs. Kuti panapa I feel like I'm really loved. I feel emotional presence yemumwe wangu. I feel supported. I feel validated. I feel this and this. So kwaari munhu anoti when their emotional needs are met, then ndachengetwa. So we can then have a situation yekuti murume wemudzimai uyu ari kufocusa nemagrocery nema-DSTV. Uyu haasi tombori worried about it. Because to her, it's not really, it's not anything to her. So, murume uyu achafika frustrated kuti chii chandaifanira kuitira mukadzi uyu chandisiri kumuitira. Yeti zvaari kuda zvakatoita sei zvakatosiyana. So, kurudziro yaningangopa kuvarume semudzimai ndeyekuti dzidza munhu wako. Communicate nemunhu wako. Hazvina kutomboipa kumubvunza kuti baby, what makes you feel loved? What makes you feel taken care of? Or how best can I make you happy? So inquire from the woman how they want to be kept, or at least read and understand the woman, and then meet their heartfelt needs. Otherwise, unorovera bhora musango. Saka ipa mandratoti mama ndikutoya pamuri vhiki rakapera taiburisa varume vakanga vari padare pedu vakaburisa zvinhu zvinonzi kuchengeta murume kuita sei, vakazviitemiza kusanganisira bonde. Unorangarira muchitaura zvekuti bonde rakakosha, ndo kuchengeta kwamakati kuri key. Zvimwe zvese teere respect handiti kana kuvakadzi tinazvo here zvimwe zvekuti tinokwanisa kuti nyange azvo zvichizosiyana. Varume last week vakatiburitsira kuti tinoda respect, tinoda bonde, ndo zvavanoti izvi munhu ari kutichengeta handiti kana kuvakadzi zviriko here kana kuti zvingoti no it differs. Pane here zvatingati zviri key, zviri fundamental when we are saying mukadzi ari kuchengetwa. Mama ndofunga zviriko. Ndandoda kumboti ndisati ndaisa comment yangu ndimbodzokera panyaya knowledge kuti tinogara titaura kuti many people are marital illiterate. Saka munhu there are people who do not know how to interpret love. Even chero akaiona hazoti ndiyo. Saka even patiri kutaura kuvanhu vari kubva kuma-backgrounds amwe asina kuva exposure to what really it is. Saka chero dei ari kuchengeta, haasi kuchengeta sezvinoda munhu wake, hana information, ari kungoita chiputsa ari murelationship. Saka there are no cookie cutters, like we all agree kuti there are no cookie cutters. Every woman is unique. But there is a general finding yakaitwa, ende imwe yachona inobuda mubhuku
is it Miles Monroe anonyora about the basic needs of a woman. Yes. Anotaura kuti chimwe chinhu chinoda madzimai is vanoda kudiwa the same way the men love sex. The opposite, tinoda admiration. Ndiri kutochengetwa. Saka even ukandizadzira fridge, inini wacho munhu wacho ari kuzadzirwa fridge. Usiri kundikoshesa. Fridge yacho inogona kungozvizarirawo pachezvayo. Ende ndogona kutongointerpreta kuti it's not for me, it's for you. Yeah. Zvakafanira kuti munhu anotenga masofa oti ndakutengera masofa iye haanogarawo nevana vese ende oti ndakuchengeta sei usingagutsikani nemasofa ende akazara masofa mota yacho ndokutengera mota yaanoswera nayo. Saka ndoda kufunga kuti maneeds achona ndeyekuti on a personal level ndiri kuda kuti inini munhu ambotanga kwandiri inini kana then ndoappreciate zvakandikomberedza inini. Saka vakadzi vanowanzoda murume ari present, murume who is a manly man, a man who is in charge. Alright. I want a man who is in charge. I want a man who communicate with me. Anotaura neni inini. Tiri one kuvene conversation. Kwete kundicommunicatera nechikafu. Ndoda kuti utaure words neni. Affirm me as a woman. Iratidza kuti you prioritize me. Zvokuti unoona munhu kuri kuchechi kwamambotaura kwekwe. So nice, and the whole church elder, elder, but your wife cannot say the same because imimi murukupa church mukuradza good wenyu kuvamwe vanhu wacho ari kuda kuchengetwa nemi anotoyenawo for those smiles and those conversations, the way you look at another woman and speak to her. Your wife you don't. Sandoti ndangotaura mashoma emaneeds, but chatinoda ndezvese izvo zvinozosangana zvamataura, but on a personal level ndikuda kuziva kuti inini wacho ndakachengeteka with or without things. I want me to be a priority in your life. Saka kuti mashuwerwo anoitwa rudo anozosiyana hawo kuti munhu mwanoda maflowers, mwanoda chocolate, mwanoda chii, asi ndiri kuda kunyatsodiwa, kunyatsofila kuti akudiwa pano ndini ende hakuna umwe. Ndiri kunyatsoda kuzvifila izvozvo. Ine maburi chakuti nyaya yekuti communication uivalue kuda kuti ngatitaurei zvekuti munhu adzoke kubva kubasa ari pafoni, nyangwe tikadya tese patebho ari pafoni, kana kuti nyangwe achimotidya tese tapinda mumagobheze kuda ari pafoni. Izvozvo zviri kutotaridza kuti uri absent, but you want a person who is present and ari manly, a manly man anokwanisa kuva in charge. Kuza kuti kunyange vakadzi tichitaura kuti women are breaking the glass ceiling, variko ma-executive director, nyangwe ari executive director kubasa kwake ari kuda mumba muna baba vari kukwanisa kunge vari in charge, zvekuti ndoda kutoziva kuti ava baba ava varipo panapa. Yes. Alright, kuwedzera pane zvataurwa namama Maingwenya, muchaona kuti vataura nyaya yema-personal needs ari kuita border, especially on things like affection. You know, as women we want affection. Ndochokwadi. The reason why tisina kutogara tiri tega takadecide kupinda ma-marriages is because we wanted affection. And we just didn't want it from everyone around. We wanted it from that one person. So if that one person does not give the affection, it then creates a problem. Do not feel like there is a void, like even attention yavataura. As women we want attention. So zvinogona kuita kunge childish, zvinogona kuita kunge kachi, but sepadzimai kutongopiwa attention. So ndozvatinotoda, you know, ndozvatinotoda kuemera. Munhu wekuemera. We know varume muri very busy nekuedza kuita fame for us and the children. But in the business of your life, tora just 2 seconds kungoti, hi baby, you know, kungoti, what did you have for lunch? Kungoti, I miss you. Just that will make my day. You know, so affection and that attention, we need it. Then your time, we know you are busy, but create time for us as your women. Oh yeah. Kungondiwanirawo time, so kwete kuti waswera kubasa uchidzoka ukuenda kuelders meeting uchidzoka ikoko, wave kupersonal ministries council uchidzoka ikoko, watosvika watorara. The next thing, you know, we also want kuti in your work commitments, in your church commitments, create time for us. Actually, you when you are busy with the church, you are busy with the bride of someone. That's the bride of Christ. You're busy with your own bride. That's an interesting one.
It's someone's bride. Yes, that's an interesting one. And of course, those words of affirmation. Usandiudze kuti ndakuzadzira fridge kuratidza kuti ndinokuda. Chimbondiudza kungonzwa kuti Metse, I love you. Then, of course, besides these issues, there are certain basic needs that women have. As women, honestly speaking, we need someone who is a provider. So even if you marry me, everything that I want and that I need, I can provide for myself. But in as much as I can do that, I also just want a man. I'm not sure what I'm going to provide. So in as much as I want to also correct a misconception around some men and women. You know, even Range Rover. They will still appreciate ka 24 bar card bill. They will still appreciate ka $50. So as women, we never get to a point where we don't want to be provided for. And you know, Tina kids even did you go na kutenga zvakapfura ipapo zvatengwa newe is the thought. And the thought counts. So as men, we want people who provide for us. Then people who protect us. Women are like Antuchi, weaker vessels, and as women, we want men who man up and protect us. As a wife, I'm supposed to feel secure if I have a man in my life. Naita tire puncher. You should be the first go-to person. Baby, you know what? I'm in the middle of family. You know, I'm scared. Naita tire puncher. Oh, you know, we just want someone who mans up and protects me. Otherwise, if you teach us not to need you or to live without you, then you are creating a problem. Then, of course, the last thing I'll talk about is amongst the many things that we need, we also need a priest in our lives. You know, as women, especially Christian women, spiritual women, we also need men who hold our hands and help us to go to heaven. So that is an element that men also forget. Kuti nyango kawana Mudzimai leader we prayer band, my Wadzano, my Dokas or whatever. Or Mudzimai prophetess, they still need your spiritual support and leadership in the home. Saka mapuritsa zvakanaka zvakanyatsodzeka zvinhu kudiwa ndinotibayira kuti vateereri vedu mukunyatsoona kuti mapoints ari kubuda ezvinotarisirwa nyangwe munhu aine mari nyangwe munhu ane chi ndikutokodawo kuti iwewe uite kachova taridzawo kuti uri baba ramba rege ndimbopaka example kezvakaitika ndandina gono dei racho takashandisa imwe motikari ivo vakasiya license mumotikari vanosishandisa tafamba ndobva kuzoti maive ndasiya license pamberi apo pane mapurisa chiuya mudrive tikati aiwa ini ndikutodawo murume kuti anosvika pamapurisa oirisana nharo nemabhokasa vakataiwa chiuya mudrive because pamapurisa we were rushing because we were running for a wedding vakati tinodelaya muchato tiri kumbomiswa nemapurisa pasaidi kunzi chichi license ngati ini ndinotodawo murume kuti tasvika pamapurisa ombomira ngavataridze mapurisa kuti license handinasindiri saka vakaseka vakati aiwa inini mukatotya mapurisa indoti kutoda kudurubaduka no ye tiri kumhanya saka tiri kudelaya vanhu but ndakato express kuti ini ndoda murume anogona kutokumira ari muaction ndiri kutozvidawo izvozvo. Yes. Thank you so much, Martina. Munin'ina wenyu manje matyira anoita mapurisa kana achitodrive ati papa ashilo make sure hausi kutyora mutemo wemuromo saka mukibona kuti munin'ina rasiso akatisiya ndikutodari kutogona kutaudzana nemapurisa nditotaiwa baba ndinawo. Anyway, point yangu yanachida kuti ndibate kunana baba. You know, this conversation is very important. Why? Muchaona kuti mudzimusikana in our culture achizvarwa the first day anozvarwa musikana anotanga kuprepare for marriage. Ndosaka muchiona paya vanhu vachiti ndaane mabhachi angu ndaane mombe dzangu. They are actually communicating kuti your wife material. Saka achitokura musikana chero achisuka maplates akakanganisa kusuka maplates anonzi nepauchaenda uchanoti
uchatotinyadzisa akatadza kusikuwacha nekwauchayana uchanodi uchanoti throughout her life until marriage a woman is prepared for marriage. Even my kitchen party emadzimai, they are well organized. Unfortunately ida ana baba 2 minutes bachelor's party kaka maputi nemazephoenix and you are done. So in terms of that training hatina. Saka this conversation is very important. That's why varume tizive kuti zvakakosha kuti ti create a time for our wives. Nguva chaicho. Ndikaitoverenga Genesis chapter 26 ndoti tione kuti zvatikutaura zvemuBhayibheri. Mukaverenga Genesis chapter 26 verse 8. Because now it came to pass when he had been there a long time that Abner, king of the Philistines, looked through a window and saw, and there was Isaac showing endearment to Rebekah, his wife. Maguma versions are not Isaac was playing with your wife. He was caressing his wife. Saka zvakakosha sevarume kuti zoti kutotamba nemudzimai wako kwakatokosha. Creating time yekutamba nemudzimai. Unozoti pamwe pacho chiherudha tinozoenda nacho mumba zvokuti uri mumba. Unenge uine utsvene hwekuti kana baba kana mai wakada kuzambosvika padhuze handidi hazvina spirit of prophecy tenderizo. Exactly. Saka women want to tambe now. Even in the bedroom, we need to play. Tamba chakutaka. I always talk to women. Sometimes I do it as a duty, but I'm not interested in it because I feel like I'm being used. Because I was kutaura nemunu, but all of a sudden I'm going to something like that. Zvapa kupi? Where is it coming? Gono vanobvataura zvikanzi pane zvezvo vari kuita show wiki. Kuti ndatangira apa ndikaenda apa zvitatidzwe exactly. Saka time is very important. Kutotaura nyaya chaiyo. As men sometimes zvakakosha. Munoziva kuti pano murume nemukadzi kana vari mumota. Pamwe pacho ndototi ava ndibaba naamai ava vana kuroorana. Unoziva nyaya dzavo dzinenge dzingori dzekuti mapurisa ari baba uri kuvaona here kana kuti poto uri kuroona here. Hapana dzimwe nyaya dzinotaura. Saka sana baba chimwe chinhu wana amai wanda munhu wekutaura naye nyaya. Kutogara pasi uchitoteerera uchitoratidza kuti torimo munyaya dzacho. Chero usiri kuda kudzinzwa dzidza kudii kudzinzwa. Zvakakosha. Then finally I will talk also about nyaya kusupport your spouse. Career wise as a man zvakakosha kuti usupport murume wako mukadzi wako sorry. Sometimes arinonyanya maexams pamwe pacho ari kuenda kuchikoro pamwe mwana ada kudii ada kuchengetwa. Saka sababa ratidza kuti you are supporting her vision. You are supporting your career. Kwete kufila sekuti mukadzi uyu akazoita director sezvoita hanzvadzi yangu achatanga kusatiteerera. You know, such kind of thing hazvisi right. Then finally pane nyaya yekuenda kunhamo. Zvakakosha. Sometimes sana baba we are so busy zvekuti kumba kwamanyamazana kukafiwa kwakabva ndinongowapa mari yebhazi endaimeka. You know, inini handipo. Zvakakoshawo kuti kana wari paitika nhamo kumba kwemudzimai wako endaimese. Chero kapa mari is not enough. Your presence is yakakosha. Munoziva vana baba kuti pai wanosvika wana amai. First question yaanobvunzwa ndekuti ko murume wako ari kupi? Ndomubvunzo waanobvunza here. And zvinomupaka waka feeling of belonging kana uripo. But kana usipo anototaura atori asita confidence. Asara. And zvinobva zvaitika ndezvoti wamwe wese maybe 3 mumba. Wamwe wese varipo wako chete. Unotozomwa sekuru vanobva kuti muzere murume wapraise hawaniki. Saka that kind of thing, we wouldn't want that. So let's support our wives in all spheres of life. Ndofunga ipapoka not only kumariro but kutochengetwa kumwe kwaninga toconsider ndiko kuziva kuti vabereki vangu vari kudyawo. Firiji yangu zvayakazara vabereki vangu vari kudyawo. Because kwemurume it's obvious vanenge zvitori obvious. Chero pandiri kurerwa zvamambotaura semusikana unochitotoudzwa kuti unochengeta vana mwene. Saka imimiwo semurume kuti munyatsondichengeta ndigone kunyatsoutawo pour out ndichengeterewo vanhu vangu vanondikoshera. Hakuna munhu asingadi mai wake, hakuna munhu asingadi kuona baba wake kana vakangopfekawo bhutsu itsva vachikoratidza kuti vakazvarawo vakaendesawo munhu kuchikoro. But kana takungoita ku one side chero firiji yakazara ndichidhiraivha mota inotyisa ndikangofunga kuti izvoso vadye vaenda kuchipatara here ndiani ane hanya nawo noti kuti nikotaura nyaya yavo konzi kuvana tsano vadii kuita. Saka hausi kundichengeta kana zvazvo kuti uri kutarisa kuti vana tsano variko. Ini ndikuoda zvatiri kuitawo ngatiitewo. Ndanichida kuti mukatarisa yose kuti ndoda kuedza kuinterpreta zvinhu zvanga zvichitaurwa for the benefit of other men. Kuti varume tinogona kuvhiringidza shungu dzekuchengeta mukadzi
nekugona kuchengeta mukadzi. Alright. Saka vamwe vanhu vane shungu vanoita zvinhu neshungu. But vhesi yaverengwa naYeudha Nyamazana, Peter ari kuti garai nevakadzi venyu nekuziva. So it means kuti nhau yekuchengetwa kwemukadzi ine chekuita neinformation iri right yaunofanira kunge uinayo uchinzwisisa kuti this is what I'm expected to do. So zvinhu izvi vatauri pavanga vachitaura maprofile avo maingwenya vataura nhau emabhuku avanonyora. Yeudha Nyamazana vakataura futi nhau emabhuku avanonyora. Saka it means kuti there must be deliberate effort to acquire information from the books, information from the experts. We don't have monopoly over wisdom. There are people who know a lot of things that can help kuti mukadzi anochengetwa sei. So trying to break it down to some of the 5 major facets which I think vanhu vanorarama vari maari. There is the economic facet, there is the physical facet, there is the spiritual facet, there is the mental facet, and the emotional facet. So it means economically, as a man, you must be empowered to look after a woman. You must be empowered economically. I think the Bible addresses this very well when it says 6 days thou shalt labor. Saka azviiti kuti munhu asina labor yaanoita agone kuchengeta mukadzi. Because ndo paunenge wakugona wakutadza kuprovide economically some of the duties that are expected. Then mentally, it means you must be mentally equipped to look after a woman. Munofanira kunge muine chinhu upstairs. Because kana musina zvirimo, that will also reflect pamachengetero auri kuita. Then physically, we are saying they also have physical needs. Pane vataura vandafarira vapa maexample ekuti your wife might be very spiritual. She might be a spiritual leader in the church, a leader in the community. But when it comes to their emotional needs, treat them as babies. They need that affection. I like the reference yapiwa na maingwenya kuna Miles Monroe. Ndakamboteerera Miles Monroe achiti you take your car to the filling station because it needs gasoline. It's not you who needs gasoline. Motikari yako ndo inoda petrol. Saka because unoziva kuti inoda petrol kuti tifambidzane tichiwirirana nemotikari unoenda nayo. Saka some of the things that men must do for women, it's something that you can even do out of your comfort zone. But you are doing it to meet my needs emukadzi wako. Then tozoenda kune my emotional needs where you pay attention. That's I said pay attention. Kana kuri kuchirungu wedre kuti pay not kubhadhara. Saka you also need kutoita nguva yekufokasa kuti pari zvinezvi ndingamboita nezvamainiki. Ndinambonzwisisa kuti what are her concerns. Chii chavari kuda, chii chavari kunzwisisa kuti if I do this for her, she's going to be a happy woman. So I want to take the focus away from zvaunofila iwewe kuti ndokuchengeta to what she feels this is being looked after. Tinoda kuti namaexpanda zvakanaka. Ndiri kuti ndibvunze kune varume vari panapa kuti mati murume ngaaende out of their comfort zone. Are men prepared to go out of their comfort zone kuchengeta mudzimai? Kana zvoti vakauya pamba pangu tinoita zvepano kwete zvokuti undiudzire zvekumba kwenyu kana kuti zvekuti zvawakaudzwa uchiona mabradha ako achiita handizvo zvandinoita. Inini uri pamba pako wakauya pano panoti pano saka tinoita zvepanapa. Are you prepared to go out of your comfort zone to accommodate the needs of your wife? And number 2, munokwanisa here mataura muchiti acquire knowledge. Varume vangani naimi vanonyatsoverenga mabhuku emarriage. Vanoda kuudzirwa kozi unototi handiudzirwa ndokwebundu. Handidzidziswe kuenda kufamily life seminar varume vamwe vazhinji avatodi kuenda. Avatodi. In fact, ndachida kupindura pane comment yapiwa namaingwenya kuti baba vangu vaiti. So we actually have a serious problem yevarume vari kushandisa what I would call outdated scripts. Baba vako iwewe vakazvarwa. I give an example here. My father, he was born in 1943 and I was born in 1988. There is more than 40 years difference. Saka iwe unoda kushandisa script rababa vako va 1943. Kumukadzi wako, my wife was born in 1995. Munhu wa 1995. So it means that we actually have a problem yevanhu vasiri kunzwisisa kuti
the socio-economic transformation which the society has gone through demands that we actually in biology we mutate to meet the current needs of a society that we are living in. Saka kuchengeta mukadzi pamwe pacheno kunoto demanda kuti unzwisise matrends ari kuraramika nguva iyoyo, because these are the things that shape some of the expectations from the women around us. Saka if we don't equip ourselves to be up to date with how things are happening, we might also, be lagging behind in terms of meeting my needs. Yes. Yeah, ndikuwedzere pane question but time yedu yatopera zvakanyanya kuda kuti tingobata. Yeah, I'm trying to to be honest with you, when I'm dealing with men, no challenge hombe. One more change, I think 80% of them, I always say this, they get into marriage unprepared. Okay. They get into marriage unprepared because munhu mwangotizirwa but haana kuwana that training. So tinopanera tinoti toxic masculinity. Yekuti varume vazhinji vanenge vaine that toxic masculinity. Murume ibhuru, murume muchayano nekwane mavanga, murume macho men asike help kana zvichinetsa anorwa to the end. So that socialization process is affecting African men seriously. So, and as a result, saka simtoona kuti murume akadzoka akauya kufamily life wamwe wasati vagamuchira Jesu akauya kufamily life kuparadzwa namaingweni anogona kufunga kuti ndaakuziva zvekuita nani namaingweni. That's toxic masculinity, how it works. So inini hangu kuvarume, I would say let's unlearn. We need to unlearn, relearn some things. Totangidza patwa tobvisa software irimo ye definition of a man or definition of a father. Totangidza, because if you are not deliberate, like what my elder was saying, if you are not deliberate as a man, kuda kumfadza mukadzi wako, I tell you, unodzoka kuma default setting. Ana baba wedu wangone sinonzi sofa rawo raidzi rawo kana akusvika vana vanotiza kupinda mubako semakonzo. Ndo the definition yana baba wataiziva. So it's about unlearning and dealing. Mchana kuti varume vazhinji even counseling chaivo, I always tell men pamwe pacho vanotozifona mudzimai ndoda kuti mundibatsire ndine marriage yangu. No, I cannot help you mudzimai wangu, murume wako asiriji asipo, uya nemurume wako inobva nyaya inobva todi yatopera. Yes, ene ndoda kufunga kuti ngatidzidzei to scratch where it itches. Exactly. Because tiri kungotaura zviri general zvekuchengeta, but ari kuchengetwa wacho ndiani nyaya. Imwe nyaya yatiri kufunga yatiri kusiya zvakanyanya inyaya yekuti ndichengetewo moyo wangu. Moyo wangu kuna nababa vanoti pamataura wedhi kuti bhuru ndopandabva ndafunga kuti sure kuna nababa mabhuru vanoprovide, but uri baba uri munhu anovhura zipi kwese vhara zipi ndichengete nongovhara zipi izvozvo zvinokosha, because ndikangonzwa kutoti uri kupa moyo wako kunomwe wato auchandichengeta handisina kuchengeta ndango caregiver ndiketeka zvinhu zvako nevana vako, but kana uchindida chaiko ndichengeterawo moyo wangu. Ndoda kufunga kuti even yamataura elder yekuti murume anofanira kuchengeta economically, chero de asina kunonzi kufa kwemurume kubudaura uona zvekuita kwete zvokuti munhu anopa excuse yoti handina kuitira birthday because iwo unozviziva kuti handina. Wangotaura pamusoro pecadbury ye$7 kana ye$3 tumafredo $2 for 2. Chandiri kuda ibhanchi remabhanana rauya rakanzi ndezvamama, musazvibate ndezvamama izvozvo. But there are men who have all sorts of excuses. I forgot. It means I'm not important if you forgot my birthday, because that's what's important to me. Saka scratch where it itches. If my birthday is important, do something about it. Say it early. It's a busy. Never ana muchironga na kuti mondifadza sei, mondisurprise sei. I think those are some of the things. Ndinowedzera pamwe kuti scratch where it itches. Ukasa scratch parikuita itch. Umwe achatsvaga no scratch. Hatisi kuti vanhu vano scratch. Hatisi kuti vanhu vari kuita go out kuti ndichanotsvaga. But izvozvo you are setting up your wife kuti atsvage kuscratchwa kumwe. Because izvozvo zvekuti handisi kupiwa affection mumba, handisi kuita sei. Ndichangowana wewe kubasa noramba chikuti tiende mbenyakana. Ine musoro wenyu wakanaka. Happy birthday. Happy chichi. Watondiisa kumaperi, watondiisa kumakava nenhau yekuti hausi kundichengeta zvandinonyatsonzwa kuda. Hatisi kuti vanhu vachaita iyoyo kuti vachangobuda nekuti ashaya kuchengetwa. Izvozvo hazviziri izvo zvatiri kuti
we can affair proof our marriages. Yeah. Affair proof mudzimai wako kuti awane attention kunze uko because yo uri kumuchengeta uchibva waisa heji yekuti hakuna achauya achisikiricha kuzi yo pese pari kuvava uri kupasikiricha. In fact, ndoda kuwedzera I want to be a bit technical or to be a bit chemical rather. My O-level chemistry teacher said because potassium is more reactive than sodium. Potassium displaces sodium in what is called a displacement reaction. So what we want to say, Kunana Baba, we are saying be the most reactive person in life so that whoever tries, you know, to take up your space, there is no space for them to take up because the way you are ever there. But you see could sometimes like what you know my colleagues here mentioned earlier. Kune munhu ari very immediate kune mukadzi wako pakutaura, even pakukomplimenta chaipo chaipo, even pakuobserva chaipo chaipo, yesterday yenyakanaka, nasipakachena, musikuitika. Iwewe ukangomuona unongomutarisa se, you know, maybe ndo utrene wacho ere watenda uchechi ukuthi giving a compliment is something that is not. But you when you read the Bible, you will see the wisest man Solomon in the book Songs of Solomon. It's full of compliments. You wangu akaita said this, akaita, which using even nature to describe her, so that she feels it. You know what? Murumo ya anondiona. But sometimes anozokuona kuti even pakufamba papa unochoka chipamwe akadzi. But here it means that even paanofamba passage, you know, sometimes I look at my wife, she's walking in the passage and antocheuka kuti aona kuti baba vari kundiona here. Why? Because you know they always like to be adored. They like someone, someone anenge achimuona nekumunzwisisa. Ndoda kuti tiende time yedu yatopera. Tibate pekuti pane here vakadzi vasingachengeteki. Maingwenyeni unoita makicheni party. Munotaura nemadzimai. Vari kwere vakadzi vekuti munototi idi baba vavaiedza simukadzi uyu achengeteki. Ndofunga hakuna mukadzi asingachengeteki. Asi kuti do you know hakuna omelette rinoshata rega nekuda kana zai riri wrong omelette racho rese rinotoshata. Ndofunga marriage, the way we view it, it's a character development. It's a place whereby inini ndoramba ndichiadjusta kuti I work on me to become the best friend ndichengeteki. And the other person is also saka kuzosvika toti pane asingachengeteki. It's like I've given up on myself as a man kuchengeta mukadzi yeye. Because nyaya tataura panapa inofana kuti provira kuti hakuna asingachengeteki, but chii chiri kuitira kuti abehave that way. Saka ndiri kuda kutogara ndatoti hakuna. Hakuna mukadzi, because kana wakambogona kuti tipinde mustep yemarriage, pane chakatipinza ipapo, there is something that we stopped doing. Pane chatisachaiti nokuti kana takadanana zvokusvikira pakuti yes, of course there are discoveries that tinoona marriage, but still inini the person that ndofunga kuti marriage zvayakadesignwa naMwari, it's a place of not giving up. But we give up too soon, and dzimwe nguva immaturity, lack of information, my expectations and what have you. But hakuna mukadzi asingachengeteki. Hakuna. Yes, family therapist tibatsiri. All right. Regandi agree na mama kuti muchaona kuti madzimai ese anogona kuchengeteka. Dambudziko rinogona kuitika neamwe varume ndakaona even for some men who come for therapy. Antaura kuti mukadzi wangu ndakamuitira zvese, ndomuitira zvese, ndinoedza zvese, but I appreciate it. Sometimes you are scratching where it's not itching. So haasi kuzviappreciate because hazvisiri zvaari kuita sei zvaari kuda. So we get back to the point here kuti munhu agone kuchengeteka, muchengete mudirwo waari kuita kuchengeteka. Then the second thing that I would say from my mental health perspective is to say there are some people who are usually difficult to deal with, to live with, to interact with, to take care of and things like that. Because of different issues. It could be socialization, it could be mental health issues, it could be personality disorders, it could be mental health disorders and so many things.
pamwe pachona munenge muchifunga kuti muri kutodhila nemunhu ari right but paine pazvisiri right pamwe ane machildhood traumas ake pamwe ane tumwe personality disorders twake pada munhu asingatongo appreciate and things like that zviriko izvozvo. So I'm saying kuti there could be women who are difficult kuti kuchengeta but still even are difficult or a bit complex kuchengeta than the average woman. That woman can still be taken care of but chakungodiwa is a bit of extra effort and nekuziva kugona kumuchengeta. Otherwise if we put the effort and commitment into it it can be done but dambudziko nderekuti tikangoti edzei mbichana tota uya hatoiti then we give up too soon. So what is important is ziva munhu wako, dzidza munhu wako and be committed. Kuchengeta munhu kunotoda commitment. The reason why tiri kutambura nekuchengetana vakadzi nevarume is because we are not committed. We are not committed. Pakazvikangodaita sezvanetsa handamboedza. I've seen men for example complaining about sexual life chaiyo marriage as a family therapist. Varume rega ndivada tokukorektai musafunga kuti madzimai hatidi bonde torida zvokuti zvekuti pakutochengetwa paipa tangorega kuzvitora because tetine zvakawanda zvekutaura but bonde chero tinotorida and to us it's also nzira yekutochengetwa because kumba kwedu sadza ranga ririko saka iwo kanditi chikafu chakazarawo musekunge ndakabva kusina chikafu patone problem takatobvawo kumba kuine santi but chandakafambira ndikauya mumusha wenyu ndicho chega ichocho icho but dambudziko rako zoitika nderekuti iwo wakutino mudzimai uyu ndinotomboedza kumupa bonde but hari appreciate. I want you as men to understand that mukutichengeta we also want sex but we just don't want sex. We want good sex. And I need you as men to understand that as women we are emotional beings. We are emotional beings. Saka tikaita bonde rere rekuti tarisa kuranga ichiwa nayo dai hausi kutaura neni, hausi kunditarisa, hausi kudii, wakundita kunge dumping ground yenge ichitaurwa naelder. That all together sets the wrong tone. So munozoona tasa moti no ndinomboedza but harespondi haana kidzwi nazvo saka ndazviramba. Munada kumarinetwa achimarinetwa ukaona kubonde uko tabva ku-communication, tabva ku-provision, tabva ku-prioritizing that woman. Saka iyo is just a cherry on the top of for a woman. It's everything that has to be right. Saka ndoina ndichitika kuti izviri right. Saka uku kuti kusaite like a burden. It's how you've treated me throughout the day. Saka varume ngapabate ipapo and let's have the commitment to make it work. Alright, ndichida kudzokera I wanted to agree with my sister here. Ndichidzokera kuna Isaiah chapter 5. Kunozonzi naMwari imi varume veJudha neJerusarema uyai munditongere pakati pangu nemunda wangu wemuzambiringa. Kozi munda uyu ndakaubvisira matombo, ndikauisira manyowa, ndikaisa ivhu rakakorera, ndikaisa ruzhowa, zvese nekudiridza. Saka ndokuda kuti inini kune vateereri nevatariri vedu, kana iwewe wakuzouya uchitaura kuti mukadzi haachengeteke, tick all the boxes. Tika maboxes ese ndaprovida, ndamuda nenzira yaanoda kudiwa nayo, ndaita patient naye, ndaita makore. Kozi kuna mwanhu wekuti haana kana more than 5 years in marriage akutotaura kuti munhu haachengeteke. Wamuedza kuvai imboita nguva uchiita zvese kumunamatira. Kozi kare vanhu vainzi madzimai ndo aiorientwa vachinzi varume ipwere. I think even nevarumewo futi vanoda kuorientwa the same way kuti vakadzi ipwere. You need to be patient with them. Saka to expect kuti after munhu aita zvese izvozvo ndopaanozoenda kuna mufundisi achiti mufundisi ndaedza zvese but zvaramba. Ndopatinozoti and like they said hapana mukadzi asingachengeteke. Why? Because for your woman to be who she is today, you must also understand kuti you made her that. Kuna vamwe madzimai akarorwa vari vanhu vanga vari as soft as who yakarehwa napresident, but you made her to be such a tough woman because of the ordeal that she went through with you. Saka you need to correct. Unozati mataura point inokosha. Some women imi muri too muri good but you have exposed them kuhama dzako. Zaita kuti iye haana kana defense. Saka ari exposed and ari survival mode right. Saka kundida kwacho kandiko kundi protectawo from miseve iri kubvawo
kwese not just pamari. Exactly. Thank you. Dr. Lyson, vaudzoka kubvunzo wenyu wamabvunzo wakakosha kuti kune here mukadzi asingachengeteki. I say no. Kana variko maybe 2% handisi. I will talk from experience. Actually, that is the motivation yakatondimira bhuku. Because when I got married to my wife, my personal experience, I think the first 3 years were not very rosy, I have to admit. Zvekuti ndaromuswa kuti asi ndakarora the wrong person. And I think she also had the same question in my mind. But then I was so deliberate that no, let me just put effort on this person. I started reading books. At when this to home, my family life same. I developed interest in researching about marriage to say how best can I make this woman happy. And patakazosvika kuma 5 years, munozonda kanyasa kuona kuti marriage yakutapira basi. And ndikatoti I have the best wife in this world. And up to now, that is the situation. Amen. Saka hakuna mudzimai asingachengeteki, but be deliberate about one, understanding your wife, listening to your spouse. And I always tell people kuti ngatitema weekly check-ins. Kutogara pasi tushamwarika inini ndotunduzi. We normally do that with my wife. Anniversary. Tinopinda musango. Togara pasi tushamwarika marriage yedu tasvika 10 years. Let's be brutal honest with each other. Ndepapa ndikukanganisa. Handizvidefende. Iye otaurawo azvidefende munhu anongoweti muzwa nyaya dzake onogadzirisa. Saka it's about being deliberate. Hakuna munhu asingadi kudiwa, vanhu wese vanoda kudiwa ende vanhu wese vakanaka. Saka mukadzi mutori naye baba iye akanakisa chingoisa effort. Yes, kuti vana baba effort yamuri kuisa pamadhiri. Because hakuna murume anogive up padhiri anoziva kuti rine mari. Ari invested. Saka iri dhiri rine mari iri mukadzi munda hameri musi wadyarwa. Saka patiri kuedza kuita jail, don't give up on your woman because she's an investment. Continue. Unoziva kuti kune mamwe investments, kune mamwe kana even ungamunda kana chingachi unomirira kusvika zvakubhadhara. Saka zvinobhadhara izvi. It's how you are. It is a gardener. Usaite kunge a hunter anongoiti ukabata your prey, you expect to kill and eat and whatever. It is a gardener. Sakurira, weisa fertilizer ugona zvikaramba. But azvimborambi, and we never give up on our gardens. Saka never give up on your wife. Ora ndandichida kuti Bible rinoti naizvozvo munhu achasiya baba naamai vake anamatire kumukadzi wake. So you will see kuti vanhu vanosiya baba naamai but havaende kunonamatira vakadzi vavo. Saka tikuti vanhu ngavaende kunoisa effort yekunamatira. But mamboona vanhu vanonama nyangwe chubwere. Vane material yavanoisa glue rinoita kuti zvinhu zviite sezvibatane. Saka tiri kuti mumarriage menyu tsvagai glue rinoita kuti mubatane. Tsvagai glue rinoita kuti munamirane. Kana manamirana and it will be for life. Yes. Maybe pakungopedzisira ndoda kuti pane here maingwenya netsai zvinhu zvinofanirwa kuitwa nevakadzi kuti vachinyatsochengeteka. Zvese baba vaita zvese, tikatati hakuna asingachengeteki. Pane here responsibility mukadzi yainayo paprocess yekuchengetwa. Ndofunga inini maonero angu ndekuti wonawo appreciate effort. Nokuti munhu naye ari kutodzidzawo. Saka kana pane zvagonekwa izvozvo ndikazviappreciate zvinomupa energy kuita zvinoteera. Saka ndofunga inyaya yekuti inofanira kuve cooperative paprocess yachona. Because inini I must become the best find. I must work on me to be able to receive. Because capacity yemunhu wangu neni wachona pamwe zvakatosiyana. Zvatambotaura marital illiteracy dziya, childhood traumas, capacity yekureceive nekugive recognizing. Saka ini tese kudzidza hakuswana baba chete. Tese ngatidzidzei pamwe chete. Tichitokorekta zvimwe tichitoenda. Tove part of the process. Let's be part of the process. Saka pambozadzwa ufiriji kunyangwe isiriyo immediate. Itende. Atarisirwa ndise payabhadharwa ndiyo haunini DS banditenda wozvomutaridza kuti asi ngatisvike imbondisvikira wapa. Thank you. So besides appreciating, chimwe chinhu chatofanira kuita sana mai ndechekuti ngatirege katsika kekucompare. Dambudziko rinogona kuita kuti ndisaappreciate murume wangu anditengera vhits inyaya yekuti ndikutarisa maingwenya vatengerwa GD6. Saka semadzimai let's seize that ngirikini yekucompare varume vedu nevamwe vanhu kana kuti vakomana vedu nevamwe vakomana. Izvezvi valentine yakusvika musi wa14
muchaona kuti vamwe vachatengerwa maGD6 aticharera, vamwe vachatengerwa maruva, vamwe vachatengerwa machikenini, zvinongosiyana, vamwe hapana. Saka tikaregedza tsika yekucompare, then appreciate our spouses better. The same nekuvarume kwekwe. One of the reasons why you are failing kuti marriage yako iite is because uri kucompare mukadzi wako nevamwe vakadzi. Maimbiriri Esther wavenge kanaka, dress ravo rakabuda daro pavirtuous woman. So uchapedzera wakutadza kuchengeta wako because uri kungoadmire vevamwe. So what is important is kudzidza kuita sei kutarisa wako umuchengeta. The grass is always greener where it's watered. Saka varume ngatidzidzei kuita water our grass. That's right. Yes, mashoko edu ekupedzisira twatazana matrona mama maingweni. All right. Inini kune varume vese, I say never give up on your wife. Yes, she is your permanent project. Yeah, it's a covenant. Marriage is a covenant that you entered, and you said till death do us part. Saka till death do you part. Never give up. Yes, ndinongoti kunana baba, mukadzi wakapuwa naMwari, God will never make a mistake. Wakatokupa mudzimai iye because waiziya kuti you are able to deal with her. Saka ukatosvika pokuti I am now giving up, it means you are uri kubetray Mwari. Saka isusu sevana baba tiri mapriest mumba, tiri kurepresenta Christ. I always tell men kuti mudzimai asati aona Jesu kuchechi, ngaone Jesu kumba. Saka zvibvunze iwe kuti wangu mukadzi ari kumuona here Jesu, ndine here maqualities anoita kuti mudzimai wangu afire kuti ano wakomana Jesu kudenga uko ariko, because panapa nditome experience because kunoita nomwe munhu andogara chi naye. Saka let's be good representatives of Christ in our house, in our homes. My last words would be to say, as men and as women, let's normalize seeking family counseling, seeking family therapy services. Sometimes we're giving up on our women, on our men, and we are nullifying my marriages, my separation, my divorces, when most of the things could be helped. So let's normalize. So let's not give up on our marriages. Let's try putting that extra effort, that extra commitment to try and seek help. Let's normalize seeking help. My family therapists akawanda, my marriage counselors akawanda. Let's normalize going to them for help. My organizations are no offer help. Yakadaro ariko akawanda from Kuchengeta na mfundisi na mfundisi variko ma elders edu variko ma marriage counselors ma church ariko ma family therapist tiripo ma organizations ano offer even for free and connect and many others ariko ano offer counseling. Let's normalize seeking help so that we can save our marriages. Mwari ngavatibatsire dzimba dzedu dzive dzinofadza. Tatoona kuti tese tinochengeteka. Handiseka kubva kulast week patataura kuchengeta varume, kuchengeta madzimai, tese tinochengeteka. Asi ngative nemukana wekukurukura tiri pakati pedu tiri vaviri. Tonzwisisa kuti mumwe wamwe anochengeteka sei, anoda zvipi. Musaite copy and paste zveku next door. Hanzi ramba uripo padhiri rako iro ndo rawakapiwa project iyo. Shambira project uichengete ibude zvakanaka mama maingweni. Inini ndiri kufunga kuti vanhu ngatidzidzei kuregererana. Ndo chimwe chokuti vanhu vari kuchengeta marecords, vari kubanka zviri wrong. Try to bank what is right and bank all the ngatidzimei, hakuna munhu ari perfect, not even you. Saka ngatidzidzei kuregererana, and every day his messes are new, which means you can have a new start even today. Kungoti ngatitange ngobvumiranai kutanga nguva dzese. Yesterday was a scrambled egg, but today we can have a beautiful marriage. If we're having a bad day, it's not a bad marriage, it's just a bad day. Amen. Let us pray. Ngatinamate musiku wedenga nepasi, mambo emadzimambo. Tinokutendai nokuti muri Mwari. Imimi, you are way too wise to err. You allowed people to come together in union ye marriage, and we know marriage predates humanity. It existed in your mind before we were even there. Saka we know that it can never fail. Nokuti chinu chenyu project yenyu. Saka we pray that we may learn to cooperate as husband and wife. Mukati member for the good of the family. Tukona nyika yedu yanyangara. Nokuda kwevana vari who cannot wrap it around their heads why their father and mother cannot stay and love each other. Saka vana vama drugs, vana vari dysfunctional. Takuna matsvaroko rwenyu rwenyasha. Batanidzaiwo michato mizhinji, vabatsirei baba nana mai
wakateera chirongwa ichochi vasave selfish in their decisions, to just think about them, but to also think everyone who is attached to those relationships. Batanidzai michato yakuda kuputsika, batanidzai Mwari wangu, vese vane dzimwe pfungwa nekunzwisa kutoti havagoni kuwana peace kana even vachienda mune mamwe masettings, but anongounzawo machallenges anongori brand new but ari of the same nature. Todawo kutendai Mwari, chikomborerai vana baba vese vachaita mukana wavo, vachaita rupande rwavo kuedza kuchengetedza michato yavo nekuchengeta vana mai. Mugobatsirawo vana mai vagogonawo kuchengeteka, vasanetse kuchengeta. Tokutendai nevasikana nevakomana vanoteerera chirongwa ichochi, vabatsirei pavanoita madecisions emarelationships, vapinde mumarelationships vazerewo nekuziva. Tipewo ruzivo runotibatsira kuti tigone kuenderera mberi. Chikomborerai chirongwa ichochi chirambe chichiwana basa mukati mehana dzevana venyu, kudzidzisa nekutigadzira kusangana nemhiko yechipiri, nokuti toziva kuti mubvunzo mukuru ndokuti makaitei nezvandakakupai. Chitidzidzisai kurohwa nehana patinenge tisina kuita rupande rwedu. Ndimambo Jesu tanamata. Amen. Amen. Yande auko wanogongana imapambere pechigaro cha Mwari vanofunza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema ija vasambwane kupinda muJerusalema ija nemaropa enyenye wakadawira zita ra Jesu